Asi makanyenda pamberi paVaPongo. GST hapa. Alright, ndivane hapa. Tauro nechirudzi chenyu isomsona kuchikafu lechiswekela kumabhirida hina akona iswekela kumabhirida ivaswekela chikafu chakahle anyama ikwazi ane masona kusitsukele aizamana hamene mvura zvayoda kuita manje mvura yoda kutiresherawo here nhai Mwari apa tinokunera kana kuti kwete zvikufamba zvinenge zviri kufamba ya matsamwa taridza uone shamwari taridza uone icho tipei tinzwi muri kuti kuti pari zvinezvi mumasikati anawa tambodhonza kusvika patava apa saka toda kuti tizame zvekufamba zvakadarikidza apa patasvika apa mangwana saka zvitina zvotoda kutosenga svika pakuvira kwezuva kureva kuti zvipazhe pegedhi rinofana kupinda muno mukati motozvishandisa nhasi ke kuti zvipere zvitinezvo zvimuzara nhasi motoudza kuti vagozosenga zvinasa muno chumbo yatitenderere tione mudhuri wenyu ikwe uya nekukuplaki uone. By the way guys, plaki ndiye kamera umani wedu kuno kuchipinge ikwe ya mudhuri wemakuseni tatiri apa iko nomudhuri woda kutoinza haneni tasaoni takuita tichiona makonowo zvakare ndomesha sei ndizvo here VaPongo regai tikupeshe kumeshesa ndipei tione patizivo tomeshawo sei asi munoziva kuti bathroom netoilet yenyu yakatokura kunge toilet saka ndomesha sei chindiudzai ichi ndo chinenge chichiplamba pano pakona apa bhavhu rodireka pakati kana rikange rakarereka kudai zvinoda kuti mudhuri wedu wakapenda saka kana riri pasenda sezvizvizvi ndo zvinenge zvichindeketa kuti kona yedu yakadi iri straight sana ikadaiwo so kutobhenda kawo kubhenda kwemudhuri nokuti inenge yatora chinofanira kuramba chiri pasenda pakunotesta apo vaekera unoseka oraiti uya tione timeshe koona meshe ring straight away hande angomesha random random ukazivozosodedza nevanhu vangu straight away icho random lo mozvionavo straight away ndio mambesha mune mutemo VaPongo ndiri corrected icho parisenda send for the people right kana uda kushanda nini because nonoto kumesha I will measure you right yatione kuyo kuside you side domboona apa kuti zvakaoma zvakazoitika paya VaPongo straight away nemshemo sikazi kuti kumusoro kusha kudai zvitombobvumi zvakatitombozvitenderi kuti zviite saizvo azvitendegwi iri kubuda yakuita kunge flat muzviona kuita flat kaplaki sa umu ndo mutoilet umu ndo mutoilet saka munhu achapinda kudai oya pagomba apa saka paipi neiri papi paipi yedu inenge iri kushe pakaiswa wapo saka muchazopabora panoborwa apa inotozoborwa yapera saka ichi chakabudirira kudai zvofamba sei design islabi womema kutongoita sei design kudai so motozoplastama kudai chingoplastiwa choto wow that's nice ndatochiva this thing moziva like ndikuona zvichabuda zvakanaka bathroom chimboona vasadzeiri kuku vaone kuti bathroom iyi yakakura sei this bathroom tasaimoni nyangwe zvikanzi wakasimba sei isu vanashano nekusimba tinotombakwana kushoshaazwa kana vanhu vaviri vanokwana mwapa vanhu vanonokaenda kuchikoro paya nyangwe vanhu vari married vanopinda futi vanokwana saka ndo zviripo right tinozvitenda VaPongo chega chine handei munoona kuti vanenge vachida lunch yakaita sei muzuva ranhasi handei saka ichitosiya panosvi akupinda neyo plaki vakazofunga kuti mabhiridha edu hamusi kumaita zvakanaka baba vakafona zuro vakavhunza vakati vari kurya here mabhiridha ikoko vachiguta ndikati vari kurya uyezve vabiki vatinavo vedu plaki namai chauke vari varipo vakatsigira vachibika zvakare vachibatsirwawo nanani namai chikari saka chimboya yakationa vazoisa bora ravo bora ndiloisa vatorerei saka vapuhwa bora icho saka ndozvikurya mabhiridha edu
mabhiridha edu kuti vawane simba nokuti mabhiridha ava ari kutiitira zvinhu zvakanaka chose ava. Tanga tisingafungiri kuti sisiyero vangatigira mabhiridha vanozotivakira pokupinda kana mvura yanaya. Sai nhasi so denga ratoshata iri. Saka imba yacho yatopera zvokuti tiri kuti hatichavhunduki totopinda mukati. Zviya zvataita kuvata panze hatichavati panze. Takutopinda murumu yakaplaswa zvakanangana nabhiridha. Ana bhiridha ava Mwari ngavaropafadze. Avaodzere makore mazhinji okurarama vapote veitivakira. Garai henyu pasi murye sadza. Garai vaposi VaPongo. Taurai tinzwe maekere. So ndinoite ukuku. Ndotaura neshona Asi makanyaenda pamberi paVaPongo. Chiye apa. Alright, ndivane apa. Taura neshona. Nechirudzi chenyu chiye. Changana. Iso musuona kuchikafu lechiswekela kumabhiridha. Hina akona iswekela kumabhiridha. Ivaswekela chikafu chakahle, anyama ikwazi, ane masona kusitsukele. Aingatsembuki ngakuma mabhiridha ngaso. La mabhiridha ayakakahle. Saka ivaswekela swinene swakahle kuvadla vashura vakumatamu. Nazvikesa. Shanzi kudiko. Aziri kuvabikira zvakanaka. Chikafu chakanaka chokuti vawane simba rokuvaka vakagwinya. Nenyama yacho muri kuonera yakatsvukira. Zvikwama ndo Sinene zvoreve. Zvakanaka. Ore. Moti kudi nemafidhlongo amuri kupuhwa pabasa. Hatina chatingakombolena panyaya dzekusangana nechikafu chakarongeka pabasa. Muchitendawo mashemarienzi ndo vari kutenga chikafu ichi. Nekuti vanhu ivava pasina ivava vakagura kwada ndikakwasikwana chisaga. Tichiri papo guys, mashemarienzi chimondibatsira kuti tiwedzere upfu hwedu. Upfu ndo hwataperehwa nahwo panguva ino nomukatasarwa nechisaga chekupesera. Saka mukavanga muchitibatsirawo panyaya yeupfu nemurivo, maybe kuti tinge tichiwanawo mumwe miriwo because chimukuyu tatakatozonotenga kuti tinge tichisaplaiwa huku kuno dzakunetsa futi ndo imwe problem. Saka patinomboendoka kuti chichiredzi tikapota tichitengawana kuti beef iwo kana kuti chicken kokoko toisawo mufiriji mana madam zvakangonaka. Uyezve hupfu ndo handikureva kuti takuleka stereki pabasa pedu. Saka tikaonawo vanoda kutibatsira kuti tinge tichiwana hupfu panguva yeproject ino nematibatsira togonotenda in advance. Amen. Handiti asi tiri kumbotenda for the meantime haiwa kubva patakatanga project totenda nekuti fidhe kwamama muchiita totenda zvakare kuti hapana mubhiridha kana muweka akabva pano nezhara. Handiti izvozvo.